Hello guys, tokuchingamidzai muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions dzitandinoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Muzora nhasi tine nyaya as usual. Guys, ndaida kubvunza kuti muri right here. Ndoda kuti mundiregerere nezuva ndinopindurawo message enyu. Ndozviziva zvangu macomments munosiya, nhasi ndichazama ndiye ndakagara pakombiyuta. Imi kani zvinhu zvacho zvakaoma kani, mungozivawo December tikamanya tikaenda uko zvakaoma. Asi regai titange nenyaya yedu yekutanga. Ini ndiri murume atobva zera. Vezera rangu vava kuswera vachimhanyisana nevazukuru vavo kumisha uko, asi ndiri kuswera ndichitandanisana nemhepo. Vangu vakachererwa pasi, vangu vana vakashayika kusara kwemumwe chete ane njere dzisina kuita zvakanaka. Mishonga yangu vatete ndiyo yakamuvhiringa. Ndakatarisa upenyu hwangu kungokungura nekudemba kuti ko ndakaitei. Mwana wangu ndichiri kutemwa dzinobuda ropa, ndaiva munhu aida zvecompetition zvakanyanya. Saka pakatenga muvakidzani wangu ma404 aiitwa zvemateksi, ndakanzwa godo richiuya richimira pahuro apa. Ndairwadziwa pamwe nekubatikana kuti ndainge ndotokundwa brain. Ainge ava kuzoenda mberi kwangu. Ndakaona zvisingandiitiri kuti muvakidzangu aende mberi kwangu, so ndakati ndaizotsvakawo mari yekuti nditengewo ma404 angu. Kare aiitwa mateksi ende zvaiva nemari zvekuti maPeugeot 404. Pane kuti ndibvunze muvakidzani wangu kuti ainge azvambisa sei, ini ndakafunga kuti ndinotsvaka mushonga waizondipa pfumba. Ndakaenda kun'anga mwanangu ndikanopiwa mushonga. Akandipa mushonga hana zvizhinji zvaakataura, akangonditi ndinochera mushonga uyu pamba pandaigara ndosiya zvakadaro. Akangonditi pasina mwedzi miviri ndinenge ndava kutoona shanduko mukati meupenyu hwangu. Mwanangu ndakaita saizvozvo. Mwedzi wechipiri uchinopera ndakatanga kuita mari. Chose chandaibata chaifamba nenzira inodakadza. Semunhu aida kutungamirira mberi, ndakati handingambotengi zvimateksi, ndaitoda kaminibus kaya. Kune vakakura kuma90s vanototuziva tumabhazi utu twakambonetsa mutaundi. Ndakatenga matatu kamwe chete. Vanhu vakaoma mate mukanwa. Ndaida kurirazve mwanangu kuti vanhu vaonere zvakanaka pandiri. Vanhu vari pano, zivai kuti ukava munhu anoda competition zvakanyanyisa unopedzisira wazvipinza mumadhaka. Zvimaminibus zviye zvakamira payadhi, ndikazvipinza murodhi everyday. Vakomana vainokesha mari. Pamusha pangu ndakapa developer, asi handina kuziva kuti mushonga wandainge ndapiwa waizonditambudzira mhuri yangu nekundisiya ndiri pamhene. Chipo mukunda wangu akatsikwa nemota achibva kuchikoro akafira paspoti. Ndikati ndazviona, ndosaka chinzi maaccident. Taona mwana wangu wechipiri akadzipwa nechingwa, ndiye pfau Sarai Mugarike. Tine nyasha wechitatu akarumwa nenyoka. Mwana akangotanga kudaidzira kuti nyoka nyoka iyo payadhi. Ndiye oga aiona, ndiye tasa zvakare. Takaona kuti ndufu idzi dziri kuitika kuvana vedu hadzisi normal. Tikati regai tifambe tibvunze kuti ko chii chiri kupedza vana ichi. Kwatakaenda, n'anga yacho haina kumbovanza. Yakati ndiri kuita hwehuku, iri kuzvidyira mazai ayo. Ndakabata mushonga wakaipisisa ndichida kupfuma, saka wainge uchishanduka uchidya vana nekuti mushonga wacho waida ropa. Takabuda mun'anga umu ine mudzimai wangu tisingataudzani. Mudzimai wangu ainge abatikana kuti heya ndini ndiri kuuraya vana ndichinyepera kusaziva. Handirambi kuti ndainge ndakabata mushonga, asi handina kuziva kuti mushonga uyu uchashanduka ukandipandukira iyeni nyakuutsvaka ukatanga kupedza vana vangu. Mudzimai wangu akamuka akazvisunga vatete, akasiya anyora tsamba kuti vana vake vainge vashayika, hapana chainge achagarira. Ndakaurayisa vana vangu, ndakaurayisa mudzimai wangu nenyaya yecompetition. Competition yacho yainge yandipinza muna taisireva. Pamba ndakasara nemwana aiva asina kuita zvakanaka. Anobuda masiriri, hana chaanozviitira oga. Ndakambozama kutsvaka vanobata mushonga uyu wandainge ndaisa muvhu, asi wese anouya anoti mushonga uyu unotiza kana vachinge voda kuubata. Ndatambura ini, ende chinorwadza pamushonga iyi ndechekuti inokuurayira vadikani vako vose, ichikusiya iwe nyakubata kuti upfidze matadzo ose. Nechandakabatira hangu mushonga wacho, maminibus zvakazongosvika pakugara pasi, hazvichafambi. Akabudiswa mufashoni, pakapindawo mabhazi manyowani. Ndozozvibvunza kuti zvaive necessary here kubata mushonga. Ndinozvipindura ndichiti kwete, zvaisava necessary.
ndakazviunzira matambudziko mukati meupenyu hwangu. Kune vakakura kuma-90s, I think I remember very well, taiita zvezvekupinda mutaxi, yainzi muchovha, taipinda muchovha togara makumbo akapesana. So if you guys grew up in the 90s, yeah, it's a long time ago. Ndopaunoona soko raMwari richitaura kuti all is vanity, vanity of all vanities. 4 yezvino mukaona muchamboiziva, you don't even know. Handi ndiri kutokudza izvo zvikawana maaval, masheto, maomoda, like time, guys, time moves. Unozongoona kuti zvinhu zvese zvepasi pano, it comes and go, nothing is lasting, and hapana chinhu chakashata sekubata mushonga. I think in the past years tainzwa nyaya dzemushonga idzi, but people will not come out vachitaura, taingozvinzwira panext door kana kungofungirana. Kwanditi zvezvitei tichingofungirana, hapana anobvuma kuti ndakabata, kuti munhu atsauya pamhene, aiwa hapana, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Tete, muri sei? Ini ndiri somebody, hapana chandisina chiri material chamungafungira. I have it all. Ndiri murume ari middle 80. Ndanga ndaneta kuona vezera rangu vachiita mari, ini ndakatarisa. Ndaita kahasu kangu kekunotengesa mabhatiri kuZambia. Iwo mabhatiri anenge akafaya anotengwa chaizvo for recycling. So zvandaita ndezvekuti ndaitenga ndounganidza anti ndozonohaya mota ndonotengesa ndowana mari. So anti I had a very big load yemabhatiri aiva akafa ndichiziva kuti dhiri rikaita pull through aiwa neniwo ndinoita pull through. On my way to Zambia ndakaitwa ambush nevakomana vakahijeka mota, kwava kutora mota. Tete, mabhatiri aiva nani, yaiva mari, waigona kuzotsvaka mamwe, ko mota yemunhu yainge yabiwa, ndigodii nhai veduwe. Ndakapererwa ndikabvunzwa malocal kuti kwandingawana rubatsiro ndekupi. Ndakatanga ndaita police report, asi mota handina kuiwana. Mabhatiri ndaive ndatomakanzura ndichiziva kuti munhu ainge atodya mari nechekare. Ndakazoenda kunobetserwa kune vanoita zvechibhoyi. Indava mota yandaiva ndahaya ndaizoiwanepi, ende muridzi haimbozozvitenda kuti mota yainge yabiwa. Ndakaenda kuna traditional healer, akandirova kumeso nechimwe chaanga akabata chinenge feather duster, asi chine anenge mafeathers eshiri dzakasiyana-siyana. Akangonditi mota ndaizoiwana, asi pane zviri pandiri zvaida kundigadzirisira kuti pese pandatsika ndigoita unmerited favor. Ndakagezwa. After kugezwa anti ndakabva ndatemerwa nyora pasi petsoka apa, ekwa-left neekwa-right. Andisekuru vakanditi kunditemera nyora pasi kwavaiva kwaiva kukura nzira yangu. Pese pandaizotsika ndaitora. Oh, okay, zvaimeka sense one. Anti sezvo ndainge ndaita police report kuZambia, ndakazofonerwa kuti vainge vawana an abandoned truck paside peroad. So ndakadaniwa kuti ndiite identify. Mota ndakaiwana iri intact, pasina payakaitwa vandalize, asi mabhatiri manga musina zvamo. At least mota ndaive ndaiwana, zvimwe zvanga zvisina basa. Oh, okay, plus sekuru vanga vakura nzira dzangu, saka zvose zvaiva zvakuzoita. Right. Ndakadzoka kuZimbabwe ndisina mari, asi ndine mahopes ekuti zvinhu zvichachinja. Tete pandakasvika kumusha ndakaita handover mota yemunhu, lakini ndaiva ndabhadhara, so zvaiva zvisina imwe extra money mukati. Ndakatanga kungosangana nemazimega deals vatete andanga ndisingazivi kuti ari kuitika muno munyika. People were living large nai. Tete, ndiyo maitiro andakaita mari. Sekuru was right kuti vaizochenesa nzira yangu. Asi kuita kwandakaita mari ndine problem one yandinayo, handibudi mumba. Vatete, reason ndeyekuti kubva zvandatemerwa nyora pasi petsoka handichapfeki bhutsu. Ndikapfeka bhutsu makumbo angu anopisa kuita senge aveserwa moto. Ndikada kuita zvenharo ndinoita mamwe mazimuta vatete anorwadza shem. I've been kuma doctors, hapana medical explanation. Vanoti there is nothing wrong with me. Now tete, pfuma yose yandinayo ndiri kutadza kuenjoya, ndiri kutadza kufara. Hapana pandichabuda out ndichifamba nedzaAdam ndichiti bhadha netsoka. Chero kubuda mumazimota angu netsoka, just kuenda kubank anti hazvikwanisiki. Vanhu vanotarisa, unotonzwa zvichinzi mari dzekuromba dzinonetsa. Mari ndinayo, handisi kuenjoya. Nditori narana boy wangu anondiitira maerrands angu, anoda kuti munhu ange ari paground. Handina mwana, handina mukadzi, ndingori ini nemba nemota nemari, no mudyi wenhaka, no nothing. Hausi upenyu. I'm lonely. Ine handina mufaro deep down mukati memoyo wangu.
chero kuenda kumaholidays vamwe ndinoda, asi unoenda sei kuholiday usina bhutsu? Ndege yacho unenge wakwira sei? Mastairs acho handimakwanisi, zviri kundidya mukati memwoyo. Ndozvibvunza everyday kuti ko ndakaitei. Yours rich and lonely man. Hai. Alright. Regai tiverenge nyaya inotevera. Ndoda kutanga nekukumhorosai makadi itete. Ndiri musikana ane makore 22, ndakazvarirwa kuSouth Africa. Ndaigara namai vangu kusvika 7 years. Ndakuenda kumusha, ndainzi ndinosara nagogo. Ndakaenda kumusha ndikanzi ndinosara nagogo. Mai vamama takasvika gogo vashaika. Ndakabva ndasara nasekuru inova hanzvadzi yamai vangu. Mama vachingodzoka kuSA, ndakatosara ndichiona nhamo. Ndaimutswa ndichirohwa, ndairohwa kuma1 ndainzi ndaba chikafu, ndaisaziva because ndaisaziva Chishona. Ndakatanga kuenda kuchikoro ndine 9 years ndiri grade 1. Ndaenda kuchikoro ndisina bhutsu, ndaiabviswa, ndairara musango, ndainzi pamba pakabiwa, ndainzi ndini. Vaiti havana kuzvara mbavha, ndainyimwa chikafu. Ndakasvikira grade 4, ndakazoti nekuenda kwenguva ndakazosvikisa 16 years, ndakatanga kushanda mumba kuno paMutare. Ndakashanda kwe6 months, ndakabva ndaenda kuHarare kunogara nasekuru inova hanzvadzi yamai. Imwewoso ndakagara ndikaenda kuchikoro, ndaiitirwa utsinye, ndaingonzi ndiri muzukuru. 2022 ndopandakazotanga kugara namai vangu, asi ndaitarisira kubatwa zvakanaka padzvakaramba. Mai vaindiudza kuti buda mumba mangu vachikanda hembe dzangu panze. Nyangwe kubasa kwandoshanda vanotora advantage because handina hama inomira neni. Mari yepei inobva January ingori yavo kusvika December. Hapana kana nebasa neni, vanongobvunza kuti tisendere mari. Ndikangoti handina, havachapindure. Handina kana kwekugara, ndiye ndichingotenderera pamabhazi. Hama dzinoda mari yangu chete, hadzidi ini. Handina kana birth certificate. Sometimes I wish dai ndakaenda kuchikoro life yangu iri parinani, because ndikangozvifunga nonzwa kurwadziwa because life yandakararama kuchema every day. Alright. I don't know panyaya ye-extortion apa. Ndakutoita extortion. Nyaya yekutorera mwana mari yake yose kubva January kusvika December kuti inonyatsofamba sei? Munenge muchinyatsokuhwa sei kana muchitorera vana masalari? Munoti munhu ararame sei? Atenge mapedzi sei? Anyway, vabereki we can do better. Regai tiverenge nyaya inotevera. You guys hamusi kutumira nyaya. Tumirai kanyaya tigone kuverenga. Ndati ndiyambirewo hama dzangu kuti system yekungokumbira ibvai masiyana nayo. Ini ndakanga ndatamba zvisizvo. Ndatambisa musi weshumba, kugarira pamusoro wepfumo, kufarisa zvekucharika moto, ndakapfeka nguo dzeuswe. Ndinoda kutaura nyaya iyi kuti vanhu vanzwisise kuti varombi vane time yavo yavanombosvika pakupawo vanhu kuti moyo chena ka kwete, asi kuti anenge achida kuofulodha imwe mutoro kwamuri mainhana, kusaziva kwanzi ndazikanwa, mai vavo kusaziva kufa zvechokwadi. Ini yangu matambudziko akatanga muna 2023, gore rava kunopera saizvozvi. Ndaiva ndatanga kugara ndega, ndazvirumura pavabereki mushure mekunge ndatanga kushanda. Ndakazoona ndaita move out kuti ndakurumidza kumedza kutsenga kuchada, uyezve machunks yaisava nyama vatete. Kuti ndipete musi ndichidzokera kuvabereki zvaizondinyadzisa, nokuti runyerekupo rwainge rwada kufamba rwekuti musikana ari kugara mumaflats mutown. Furniture ndaive ndisina yakakwana. Iyeni Mbune vatete, iyeni Rosemary, ndini ndoga ndakanyora pagroup kuti all I want for Christmas is a couch. Vatete ndakazvinyora pane rimwe group randinoswera ndichipesvuka pabhuku remeso. Ndaisa post iyi, vamwe ndivo vakatanga kuti kukumbira sofa kupererwa. Vamwe ndivo vakapindura kuti kutsvakana neluxury, isu titsvaka nefees. Nhamo dzinosiyana. Munoziva panotaura chinhu, notarisa both sides, ma-negative nema-positive results. Vamwe ndivo vaindinyomba, vamwe vaindiwisha good luck. Vatete luck rangu harina kunonoka kuuya pakabva pauya message, private message, nokuti ndaisava shamwari yake paFacebook. Message iyi muridzi akasenda akati aingaona message yangu, uye kana ndainge ndisati ndawana sofa randaida, aida kundiblessa naro. Hawo, hamuchiona, ndio rich angu vandaitsvaka. Aisambova munhukadzi, aidova murume. Ndakatanga kutya kuti kana ainge ane mamotives, asi ndakaita gadha zvivinde segudo rinopinda mubhazi vatete, ndikati kufa kana kufenda zvaive zvakangofanana.
yaiva draw 6 na9. Zvagara ndaive ndakatokanda chiredzo mudziva, saka chiredzo chainge choda kukwevewa kuti tione kuti chichabuda chakabatei. Murume uyu ndichamuti Takunda. Takunda akanditi ndisende location, aizouya kudropa sofa racho iye mbune, sokuti kwandaigara kwaive pedyo nekubachelors party kwainge achida kuenda. Takunda was such a lifesaver. First sofa, now kuofa kuzorisiya zvakare. How ndokuti mbinga kai dai ari umwe wainzochema fiwo. Vatete Takunda akasvika akadropa sofa riya, ndikamutenda nemwoyo wake muchena. Zvaive rare mazuva ano kungopiwa chinhu free of charge. Vatete nekufamba kwechirungazivo ndipo ndakaziva kuti pasi pano hapana chinhu chemahara mushana, zvakare unotoufambira haukuvingi mumba mako. Takunda wakasvika zvechokwadi akasiya sofa riya, wakaoneka ukaenda. Semunhu wandanga ndava nefone number yake, vatete ndakazoti pava paya ndikati rega ndimutende. Akangoti don't mention it suits you better anyways. Ko ndiko kwakava kupedzisira kutaura naTakunda. Ndakasara ndikanaisa sofa riya, ndikatotsvaka tumaragi kuti sofa riluke. Vatete ndaigara 1 bedroom apartment, manheru kungavatika hakuvatiki. Mulaunji mangu munoita senge muworld war 3. Vatete sofa rinofamba rega, parinenge richifamba rinenge richisundwa, kana dziri potonyohwa dzadova nezvipenga zvekudonha kwadzinenge dzichiita. Ndakafonera Takunda, foni haingapindi. Ndikasenda message pafoni haichapindi. Ende kupusa kwandainge ndaita, iye ndiye aiziva pandaigara, ini ndaive ndisingapazivi. Ndosaka angaofa kuuya kuzondisiyira naye. Ndaifunga ndazikanwa, asi hapana chaivepo, misodzi yegaro. Kuti nditi sofa vatete, kuti nditi chikwambo chinenge sofa, kuti nditi mukati mesofa mune masmall boys vatete, zvinhu zvandakatadza kunzwisa nekuona neziso rangu renyama. Ndakazomhanya kune vamwe baba vaifamba pamweya, vakati eyeka titambire, makatsanyirwa inda maoko, majaira kungokumbira hezvo makapiwa zvinhu. Hana yangu yakarova zvekuti gudu. Zvino sei indainge ndakumbira sofa. Handina kuziva kuti kukumbira kwandainge ndaita ndavhura gonhi rangu ndoga kuti nditambire tsvina dzevanhu. Murume uyu akazondipa guchu rakati ndimwaye mumba mandiri kuti mandiri kugara, rimwe pasofa iroriya. Munoziva concoction iyi pandakaidira pasofa pakaita chinhu chakachema kuzhamba chaiko zvekuti ini mwene wemba ndakaita kutiza chienda panze. Maneighbors akatoshamusika kuti sister and boy here kutiza mumba mavo mavanogara. Havatani kuungana ana Cheguhwa News Networks kuda kunzwisisa kuti chii chaiitika. Ndakatsanangura zvainge zvaitika. Vamwe vakapatika nekuseka. Pakauya varume vaviri vane simba ndokuti mhitsu sofa riya vatete kwava kunoripisa, manheru acho kana kudzinhuhwa hope. Ndakarota murume ainge ane zibanga achindimhanyisa achiti wanga uchindipisirei. Ndakamhanya asi ndakakunda ndikamurova murume aindimhanyisa kuhope kusvika ndakunda. Vamwe vangabvunza kuti concoction yacho yaiva nei, handizivi, ndakaipiwa namadzibaba ivamwe. Vatete experience iyi was a bit traumatic for me. Ndosaka ndauya kuzoyambirawo hama dzangu pano kuti ngwarai vanhu wee, nekuti zvavakuda kutanga. Ngwarirai kungopiwa magifts nemastrangers, munolumila kukakatana nezvamusingazivi. Hezvo ini ndainge ndakakatana nesofa rinochema. Hama dzangu siyanai nezvinhu zvakachipa. December zvakuda kutanga, vasikana musapiwa zvinhu nevanhu, kunyanya pasocial media. Zvakaoma ndandisingazivi kuti pane zvinhu zvakadai zvinoitika, vanhu vanorasira zvinhu zvavo. Makasimba here tete chitupa vigai. Ndine nyaya yangu inondirwadza zvikuru kuti shuwa vanhu vatinotarisa kuti vaumbiridze upenyu hwevana kuti vazove madhokotera nemagweta amangwana, ndivo zvevanhu vari kuparadza nekudimburira upenyu hwevana panzira. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndina amai vangu, mwana wehanzvadzi yamai vangu atete. Zvakaitika pana mai vangu zvinondirwadza zvikuru nekuti vakadimburira upenyu hwavo vachiri mudiki. Vaingova nemakore 14 chete. Nyaya yacho yakamira yakadai. Atete mukukura kwavo mainini tariro, ndichangoshandisa zita iroro, vanga vari munhu ainyara zvikuru uye vaive neruremekedzo rwaizikanwa nevakawanda kusanganisira nevadzidzisi vake. Asi chaitika pana mainini tariro ndechekuti hapana akamboona maronda aiwa pamwoyo pake, aizvivanza. Mainini tariro vakadzidza kuvanza misodzi nekurwadziwa kwavo.
ndosaka vainge vari munhu aigara akanyarara. Izvi zvese zvaikonzereswa nambuya vangu vanova mai kuna Mainini Tariro. Vaivashungurudza zvisingaiti. Rimwe zuva mudzidzisi wavo akacherechedza kuti pane chisiri kufamba zvakanaka. Akataura zvinyoro navo Mainini Tariro, vakanzwa kunyevenuka kuti ndawana munhu wekudururira marwadzo nekushungurudzika kwemwoyo yavo. Vakaputika misodzi ndokuzobudisa chokwadi vachiudza mudzidzisi mabatiro avaiitwa namai vavo. Mudzidzisi paakanzwa zvainetsa Mainini, akatanga kunyaradza Mainini achivapurudzira musana. Mainini Tariro vakanyarara ndokuti mudzidzisi, ndave kuda kuenda. Mudzidzisi ndokuti koini chindinyaradzawo. Ndipo pakatangira nyaya yose atete. Mainini Tariro vakatanga kutya. Mudzidzisi ndokumudonhedzera pedo. Akatanga kuchema achiti mudzidzisi ndiregei ndiende kumba. Mudzidzisi ndokuti ndinyaradzewo Tariro. Mudzidzisi akabata Mainini Tariro chibharo ndokuvaudza kuti vasareva kune vanhu. Mainini Tariro vakatanga kuchema vachindoda kuenda kumapurisa. Mudzidzisi paakanzwa zvekuti vave kuda kuenda kumapurisa, akatora dombo ndokuvatema musoro ndokufendera pakadaro. Mudzidzisi akavatakura ndokuvaendesa motikari yake, akaenda nemota kusango ndokunovacheka cheka, apedza ndokuvacherera pasi. Mainini Tariro vakashayikwa kwemwedzi mitatu. Mudzidzisi vakanyarara nyaya iyi kune vanhu. Zvakazoitika mudzimu waMaini Tariro wakazotanga kubuda kuhama dzese kusanganisira nepandiri, uchitaura kubatwa chibharo, kuchekwa-chekwa nekuchererwa pasi kwavakaitwa nemudzidzisi wavo. Izvi ndizvo zvakazoita kuti tizive kuti varipi. Mudzidzisi akazobatwa hake ndokunzi aripe. Achipedza kuripa akabva atongerwa kupinda mujere upenyu hwake hwese. Asi nanhasi nyaya iyi inondirwadza kuti vana vedu voponera kupi kana zvadai zvichiitika munzvimbo dzatinenge tichiti vakachengetedzeka, uye zvikonzereswa nekusabata vana zvakanaka, nekuti shuwa tete dai mbuya vangu vakaita basa ravo chairo samai, vakava shamwari yemwanasikana wavo, zvimwe kuda dai vasina kumbobvira vasvika pakuzoitwa zvinorwadza kudai zvavakaitwa nemudzidzisi wavo. Pamwe kuda muzuva ranhasi dai vari gweta, nekuti ndiyo yakanga iri shuviro yavo. Such a sad story. Such a sad story. Guys, zvakaoma zvo zvinoitika muupenyu. So a few days ago, I was talking to my husband. Then my husband was saying, unoziva here kuti the most important thing that you can leave pasi panapa is an impact. The way you impact other people's lives, it's very important. Ndikati, yes, it's very important. Saka zvekutosira vanhu zvinhu zviri maitirwa kwazvo zvinombokosha. Impact ndo yakakosha. Ndikati enaro Mr. Lunga Matanga. Ko munoziva here kuti ini hangu personally I believe kuti kusiya impact, what you made people think about you, you know, kana if you have helped people, it's nice, it's a good thing, but what are you leaving for your children? Chii chauri kusiyira vana vako vabereki? Pastor vakazi vakataura vakati, we only leave verses for our children because death catches us unaware. Kwekunzi ndina mbuya vangu everyday makuseni vaimuka vachiimba tenzi muchawa ndoimba. Mbuya vangu vakanga vari hero of faith. Asi chamakasigwa chii? That's the difference between us and white people. Unotoona kuti havane generational wealth. From generation to generation unosanga nemunhu achiita izvezvizvi totoshandisa mari yasekuru yangu yandakasigwa. From generation to generation, it's like it's not practical. It's not even practical. Anditi, of course vakauyavo vakapamba pfuma tiri kuzviwa, asi ndiri kungotaura kuti ngatisiyei vana vedu vari pane imwe stage. Isusu takati chizvarwa takatanga pazero, not from the roots, from the grassroots, pasi peground ndopatakatanga napo. Ndoda kuenda kubasa, ndoda kuzviendesa kuchikoro, wozviendesa kuchikoro, wapedza uda kutsvaga basa kuti uzive kuti ndotangira papi, because you have nothing. Unenge wakangosigwa masofa chete. Anditi, we only leave verses for our children because death catches us unaware. We are responsible for our children that God gave us. Ngatiregei kusira vana machira, kunzi aya machira akasigwa nagogo, kana kusira vana hembe anova madhende, kana kuzoitigwa GoFundMe. Ndini wenyu Glory ndadzoka zvekare. Vanhu vari kuPoland. Poland ndo kune vamwe maZimbabwe akawanda. Makangonyarara ndisi kukuonai. You are not active. Aiwa UK regai titende. Tiri kukumbirawo ndadzoka zvakare kukuudzai zvakare kuti guys, it's very important kuti
mujoine diaspora insurance. Mungu zvanotaura. It's very important. Vanhu vari kuPoland kune mastudents akawanda kuPoland, vanhu vari kushanda kuPoland, vari kugara kuPoland ikoko. Upenyu huchitoenderera mberi, asi itaiwo munhu ngaaitewo kapolisi kake. Kana waita kapolisi kako, mangwana ndichadzoka. Mangwana ndichinganiko? Nhasi Tuesday, Wednesday ndichadzoka. Ndichikuudzai kuti unoita kanonzi if I die file. Kutoudza vanhu vekumba kuti guys, kana ndikafa zvinofamba so. Munoziva here kuti it's possible kuti munhu anogona kuti wane polisi yake but pasina anoziva nezvepolisi achona. Pane mapolisi mazhinji ari unclaimed. KuSABC taitoona mazimari anenge asigwa vana pasina anoaclaima because nobody spoke about it. We need to speak about such things so that when death catches us, we are aware of what's happening. Because guys, take it or leave it. Tose tichafa. Alright. Anyway, ndokuchede guys nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitira zvakanaka. Chadzoka zvakare mangwana nenyaya dzenyu zvakare. Guys, I'm encouraging you to send stories. Knows kuti December muri busy kumhanya muchiita shopping and all. Looks like our episodes are going to be shorter because patina nyaya. Hatina nyaya. Imi zvakaoma kani. Alright, ndokuencourage kuti mutumire pane vanhu vakawanda vakati toda kutumira vamacho mobva makangama. Please. Musarega kutumira. Thank you guys for watching. Todzoka zvakare mangwana. Tatenda. Bye bye.